aroorwa obara vana ikoko ndopanobviswa mombe yehumai kuri kutenda uye kusunganidza ukama hwekubva amai kuzamura vayamwa mukaka kumbereko newekurudzirwa kweiwewe. Pane sungano inene, pane kutaurirwa kana kuti kurevererwa kunoitwa pamombe yehumai iyi, nekuti vana amai ndo vatinonzi vanosunga midyi, vana amai ndo kunobva maropafadzo ese. Saka paunonobvisa mombe yehumai pane urevererwi hunonoitwa ikoko hunozozarura ropafadzo yako iwe semwana, ungave mwana nhukadzi kana mwana nhurume. Wai ndabvunza mubvunzo uyu gogo. Takanzwa kuti pakapasiswa mutemo wekuti kuroora yaoptional, kana usingadi haudi, kana uchida unoda. Saka ndinogona kuti aiwa inini kuroora handisi kuda here, asi ndozoda kubvisa mombe yehumai kuti ndisaparire vana vangu ngozi. Ndoona serinenge rakashunika nekuti zvinhu zvose zvinofamba nemuronga ka. Zvakafanana nekuti iwewe wakunobvisa mombe yehumai, kasvetuka ana baba vanova ndivo varidzi kana kuti verudzi. Pane mombewo dzinobviswawo dzinonzi dzanadanga, pane zverusambo zvinobviswa. Saka kana ungomhanyira kumombe zvoreva rinenge rakashunika, haritambirwe, rinenge rakatodimburirwa, harina kwarinoenda, harina anoritambira nekuti zvinotofamba nemuronga. Makupira-pira kwatinoita kwe ndokunokosha chezvireka mukuroorana nechivanhu chedu. Now, mabva mandidzora kunyaya yandanga nchida kuti nyatsobatwa maybe nerimwe zuva iri topic yakasiyana, but nhasi regai ndimbokubvunzai. Handisida kukubvunzai kukosha kwakaita kusungira nemasungiro, but ndiri kuti inini kana kwanzi kuroora kwaoptional unosungira kupi? Iwe usina kana kubisa tsvakirai kuno. Hai, papo ndoona sekuti pakarema, pakaomesesa. Zvakuda udzamu hwekuti pfungwa dzako iwewe zvino unofunga sei kana kuti marererwo akaitwa. Nekuti kana munhu uchiziva kuti wakarerwa iwewe uri munhu mutema anenge inini ane mhuno yakati pata-pata seyangu, handifunga kuti ungatorere zvinhu sekudaro kuti aiwa baba vako kana vakamborora mai vako iwe ndiwozozviyeshura otarisira magariko mangwana, pakaoma ipapo. Otarisira imba inotsvuka chin'ai, iwe wamboti handifanira kuti ndiroore, pakaoma. Right. Ameno koko tinotenda kune vayo vanofarira mutambo wenhabvu. Yabahwa manhew, yabahwa 3-3. Ndo pamirira zvakaita, and I will tell you more about that, consequences ekubatwa kwayo kana ma-advantages ekubata kwayo. So but tinoda kumbotaura nyaya iyi. Now zvimwe zvinhu zvacho I think tinongotarisa tisina kunyatsopinda mukatikati mazvo. Wafunga kuti no, inini I don't feel like kuti murume wangu abvise pfuma kana kuti mukomana wangu abvise pfuma kana kuti mukomana kuti I don't think kuti kubvisa pfuma zviri necessary, but pane nyaya yekusungira later on, and pane nyaya yekuti zoti kana mwana atadza kubara zvakanaka. Ndosaka pachinzi makorokotoka, nekuti tinenge chiti mweya miviri yanga iri panhu pamwe chete yapatsanurana. Pane mukana 50-50 wekufa nekurarama kwakafira kumba kwako. Ana vakara wabva kudza ati no it's okay, and vanotaura zvakanaka unge inini no it's okay, ingovigako no abo ako munhu anongofa ingowana ako kufa murawo wamwari avigako unozodini. Ameno gogo patsanangurei. Ipapo unenge wazvigokera ngozi nekuda kwekuti nyange zvikanzi zvadii, rudzi nerudzi rine mavigirwo aunoitwa, pane zvinoitwa ipapo. Saka iwe wozonzi vigako munhu asiri werudzi rwako zvotoendeka zvotongorova zvakadaro, hakuna zvakadaro, panenge patorema. Right, mumwe muzukuru ari kubvunza panapa kuti ini ndakaenda kwaambuya ndikavaudza kuti uyai ndikuratidzei mombe yehumai muna April, vakati vanouya kupera kwemwedzi nanhasi havasati vauya. I don't know gogo, musati mamupitura ndokumbura kumupindurawo. Pindurai. Wakati huyai ndochinhu chekutanga, hauna kuenda nemombe yehumai. Wakati huyai ndikuratidzei. Waida kuti vazoitakura vega kubva ipapo kana kuti vaitine vega kubva ipapo here? Ndo chinhu chekutanga. Chechi 2 wakaenda iwewe, wakatumira munyai here?
nekuti zvinhu zvinofamba nemuronga. Waifanirwa kutumira munyai kuti ndafunga kuunza mombe yehumai, vounganidzana paukama hwavo, nekuti ine dare rinotambira mombe iyoyo. Kune dare rinoroorerwa, kune dare rinoroora. Saka matare iwayo hafanirwa kujambwa. Ameno gogo munoda mupa mhinduro yekuti kudii? Aiwa, ndizvo chaizvo manyatsofamba nemo nekuti hazvigone kuti tibva tabatsira chivanhu chedu padenga kuti atezvara ndivanouya kuzotora kana kuti ana ambuya ndivanouya kuzotora mupfuma yavo. Hakuna zvakadaro. Ko dombo aenda kupi? Dombo waendepi? Ndo panotangira nyaya. Dombo waenda kupi? Ndo pari kutotangira vanhu guruva mashotikasi anova anozosidzokera mangwana. Ndinobanzwisisa ipapa gogo. Saka kureva kuti iwewo kanova kuti ko pawakaenda kunoroora wakaenda nani? Ndiani aitaura? Kana kuti makangosangana naambuya vako parestaurant mukabva mapanana mari yeroora, ndosaka une magatsi ekuvaudza kuti uchiuya mutore mombe yeroora. I don't know. I'm not trying to judge you or to be difficult on you, but I think pane zvakaka kana wakati huyai muzotora, I don't think kuti zvinonzi huyai unoitina woenda nayo. Chokwadi, nokuti unenge waratidza kuvarerutsa kakuyeshura kuti tezvara vaizora pfuma yavo vega. Zvinowanzoitika kana vanhu varamwidzana marambana, kwete munhu achikubikira sadza rimwe nekunzwanana kwakanaka, handione chiri chimiro chakanaka kuti tezvara vanofamba kuzotora pfuma yavo vega. Hanzi neumwe panapa nadhobha samaita vanofanira kutanga vauya kuzoona mombe yavo first, then wachizoiendesa. Ndofunga kunenge kwakusiyana kwemarudzi. Kana kuti kunzwanana kwenyu pamwe kunzwanana zokusvika pamujee zokuti aiwa hai idiki yakaonda ichi. Ndofunga pamwe munenge majairana sterek makore awanda maguba ndokuguba kwandikuera kuyeshura kwi. Because I think kana iri mombe yavo yehumai we know kuti inofanirwa kunge iri mombe hadzi. Ingava mhou ringava tsiru, asi inofanirwa kuve mombe kadzi. Nekuti after that mombe iya kana ikabereka, I think pane inodzorwa kusiyana kwemarudzi. But pane inodzorwa kana ikabereka futi pane inourayiwa. Pane inoenda mberi. Handisi kuziva kuti zvinoitwa sei ipapo. Tichazozvitaura takunyatsotsanangura patichanyatsotsangura nyaya yeroora, but kutanga vaiona handisi kuziva hangu dhobha sezvo gogo watsanangura kuti kusiyana kwemarudzi. Hanzi Tembo ko ndiani akatanga kuti vanhu vakadanana murume ndiye anobvisa pfuma, akatikanganisira. Saka iwe unoda ngokudzirwa rudzi mahara here? Ambonza mumwe achara statement yekuti amano munhu akatanga nekuti vakadzi varume ndisinorora nespeed, munhu yespeed yakasiyana. Zvikanzi naCrichton Zulu kuRafingora mukwasha anofanirwa kuenda nemombe kwete kudaidzana tezvara kuti ndipo chaipo. Handiti right ndizvo. So now we are taking your contributions especially on WhatsApp. Our WhatsApp platform is 0772 162 651 0772 162 651. Ndiri kutaura nagogo Chihoro, kutaura nagogo Chihoro wekumandara, kwete vekuchitungwiza kana kumfakoza kana kupi nditaura nevekumandara. Right, saka rega ndiite zvijeke. Zvakakosha kuti zvijeke. Ndeve kuna Walisi uko kumandara ndova ndiri kutaura navo. But koko magarisa tichitaura pafoni tokumbirawo svondo rinouya mumbouya muno tikwanisewo kuvhura nhare tichitaura nemi muri muno. Ezvinezvi ndingakunyeperei. Vazukuru vangu vakawanda vakuda kubviswa munyama. December asvika sauri. December asvika. Christmas vane mari dzemugodhi. Vamwe vada kusvika paChristmas vadyedzwa jambwa. Vamwe wana mukana wokuzorora, saka zvinenge zvakaita sekuti zvakati wandei. Okay. Tinodzidzisana hedu pamhepo ipapa. Alright, now pane mubvunzo uri kuramba uchiuya kuti inini naRuva tadanana. Pamwe Ruva ndiye ari kuwana
kana kuti ari kutambira yakati kudarika inini asi toda kuteedzera tsika yedu yechivanhu yekuti mudzimai anofanirwa kuroorwa. Pane mhosva here kana ruva akandiwedzerera mari yekunorora? Kazhinji madzitateguru atozvitambe ndosaka mai unoti kare kana unoti homwe yako yakadera watogona kutotema ugariri kusvika ruvawe chero aine mari yakawanda chero vari vapfumi asi zvinoratidza kuti waisa simba rako ipapo. Saka izvi zvakuzoitwa zvanaruva zvetekinoloji handori zvisiyana nemarore. Right, so mibvunzo yenyu tiri kuitambira tikatione kuti mumwe ari kuti chi right, anzi ko kana atezvana vari mutawuni anoita sei mukwasha? I think ndosaka mukwasha akati uyai mutore mombe yenyu, tezvana vanenge vari born location. Panoitwa sei ikoko? Mararamiro atinoita akasiyana. Zvazvinoita kana tezvara vari mutawuni hakuna kurorana kwekuti munorarana muri vaviri. Vanofanira kuti vadzivise dzinza ravo ivo ndivanoziva vanozviita sei, asi kazhinji kuroorana hamusati mamuza kuti takara musha kunoroodza nhingi zvoreva kuti hazvini chinhu chisingaitike muri vaviri viri, chinhu chinoda kuti dare riungane. Zvinhu zvotaudzwa kuti zuva rakati nhingi ari kuuya kuzobvisirwa kana mombe yehumai, vanhu votounganidzwa, mazisekuru ekwanhingi, tete ekwanhingi, vanhu voungana. Pavanoungana ndopanoshanda chivanhu chese ipapo ndokunonzi kuroora. Hanzi naDhoni panapa mukwasha anoendesa shoko kuti ndakudawo kubvisa jeredzwa riya remombe yehumai. Right, ndo zvataurwa nemumwe panapa. But koko tiri kutandanisana nenguva, pane pandinoda kuti pajeke. Ma-consequences ekusaibvisa mombe yehumai kana ekusazadzisa jeredzwa anoenda kunani ende chii chinoitika? Kazhinji unoparira vana vatinenge tabereka. Iwewo muridzi zvinogona kusatokubata, asi vana vatinozvara ava zvoreva kuti upenyu hunenge hwakungonosunga, dzimba dzinenge dzakuramba kumira wose zvinoitwa nevana vevamwe, kumabasa chaiko nenge uri munhu akangoshoreka iwe. Mhosva chaidzo zvakanzi paitika mhosva iwe usina kuita unogona kutopiwa mhosva yausina kupara. Saka zvakawanda zvinoitika, ndingatopedza nguva ndichikurukura asi zvakawanda zvinodzokera vana vedu vatinozvara. Kuri kuti nyange kana uri mwanasikana zvaukaitira zvinofamba nemuronga ndo zvinongofa zvichitawo. Unogona kutonzi mai vafa vogodzoswa kunyika dzimwe kuti enda unopiwa mombe yehumai, kana usina mombe yehumai hauuye. Ndipo unoona munhu azhinji afa amuka kushupika kutambudza mweya. Saka zvinhu zviri spiritually zvokuti zvinoda kuti tizvinzwisise. Right, iyi nyaya ndiri kuona panapa inenge yakaoma kuko apa. I think mukwasha akabhenga abvisa mombe yehumai, but mombe iye yandobva yafa amai vasina kuendesa kumba kwavo. Nawo mukwasha ndofunga akanzi bvisa imwe here, akati aiwa ndakabvisa. Rentasina inofambiswa zvakanaka sekutaura kwandaita. Anotodzokorodza. Anotodzokorodza ndoti kusvika yatozoenda kumusha kwayo kwairi fana kuti iende. Hey. Ko mumwe ari kubvunza panapa kuti ko kubvisa iri mari yakaenzana nemombe yehumai? Ndozvandataura kuti zvinenge zvakusiyana nemarudzi uye kuwirirana kwenyu, asi mombe inenge ichidiwa iri inotsika kwete zvemari. Zvinokuti mari ishongokana yemari unogona kuita kunana baba vakati mombe dzedanga voti imari yakati, asi yehumai inodiwa inotsika. Inotongodiwa inotsika. Saka kureva kuti rimwe gore unogona kuzonzi mombe yedu hatina kuiona nekuti wakabvisa mari. Nekuti inenge isiri mombe kawo zvechokwadi, anenge asina kutoiona. Handisi kuziva mai chichi kuchinhoi kuti vari kuchiva tsika dzevarungu here kana kuti vari kuti chii, nekuti vari kuti varungu vakaropafadzwa kudarika isusu. Hanzi vanhu vatema tinongozvikokera munyama nezvimutemo zvisina basa zvakafanana nekubvisa pfuba. Tekali kune varungu hakuna zvese. Kuti hakuna chivanhu chacho here ichocho. Vane zvavo zvavanokoshesa zvinotoita kuti and they keep those things a secret. Vanozvichengetedza zvakawanda so havazviburitse pachena. Hatinei nekuzviziva, tine zvavo zvavanotokoshesa. Inyaya yekuti hatitozvizivewo here, asi vane zvavowo zvavanototi izvi hazviitwe, izvi zvinoitwa. Hey,
And they've always kept their things sacred. Vanotora nemafestival avanotoita inonzi chii avataita mai manje inonzi chii hanzi holala inonzi chii Halloween. Ndo holala inonzi Halloween. No, Halloween. Yes. That's a secret one. Ibira kana vanenge vachiita here. Vanoita mapire vaende zvakatonaka. And unonzi kuti no, we're enjoying we're at Halloween festival, but kuno kunzi chiuya itiite bira tirova hamudi. Vanenge vakutoda ngokudya vanhu. Akupusa hakuna mazera gogo. Unotoona kuti uyu munhu mukuru akafunda stereki but haana kudzidza. Hadzimo, unoona chinokosha chanhu chevamwe vanhu chevarungu. Unozvishaya. Ikarambira mudenga ka chiverenge mabhaibheri amuchatomira isusu masikira tizvigadzirise. Nekuti mabhaibheri hapana chacha pasina. Asi mvura yarambirira mudenga kudai. Irimo mvura umu. Hanzi isusu tiri mazezuru. Tinoudza vana ambuya. Votanga vauya tovaratidza mombe yehumai. Panotobviswa munongedzo. Yogara uinayo mukwasha kusvika yabereka kana katatu. Unozodzokera uchivaudza zvakare kuti ndakuda kuunza mombe yenyu. Kozoteurwa imwe yacho. Okay, nduri paundo zvavanoita kwavo unodaidza ana mbuya wovanongedzera kuti mombe yenyu iyi iwewo mukwasha ugara uinayo yabara kana katatu kureva kuti pane imwe inenge yakuurayika. Imwe yacho yobva yaurayiwa ipapo, dzimwe idzi dzobva dzaenda. Saka kureva kuti kusiyana. Right. Hanzi ndumiso kwamuri kuti kumba kunoenda mombe ndekupi? Kwama here kama kumba kwavakazvarwa here kwavari kugara nemurume wavo? Mombe inotanga yaenda kwavakazvarwa. Kwandengaenda kwavarugara nemurume wayo bvesere nekuenda kwavakazvarwa. Inotanga yaenda kwavari iwe nemurume wavo yozoenda manje kwavakadarikidzwa kuenda kwavakazvarwa. Kwasanurirwa ikoko inodarikira kureva kuti pacha uyu mwana panozoroorwawo mwanakomana wavo inodzoka futi. Saka kureva kuti kana imi makadarikidza iyo inouya mugeneration inoteera inouyawo kwenyu, inouya mugeneration yekuteera inouyawo kwenyu. nyemba chingorwa chipoko raundi. Hanzi ndumiso, it's funny. Halloween is there. Slavery and colonization robbed our minds. Ndeumwe wadaro. And kana uchida kuona kuti varungu vakangwarisa, they take it as a holiday. Halloween inotokosheswa upiwa holiday nyika yese. Chaizvo. Imi moti tine bank holiday, tine Halloween holiday. Musabvume kupusiswa imi vanhu England imi. Okay. Mobva mauya netsika dzacho kunoku moda kuti colonize kuti roora harina basa imimi. Aiwa, kuna zvakadaro. Avura ndo anonzi makuna madhuna mtuna iwayo. Rekatinzwe mumwe panapa kuti ari kuti chivakomana mapuranga usapota uchiwanza mameseji. Mamwe acho hatizogoni kuvaverenga, unongoisa ibodzi tinoiona. Mombe yehumai inobviswa isati yabereka. Kureva kuti mombe yehumai kunobviswa tsiru. Ameno pamwe ndozve kwavo. Aiwa, ndo kazhinji kako. Ndo kazhinji. Kana kwediwo kumakorekore kuti tinongoti isati yabereka tsiru. Right, hanzi vedu wechivanhu chiri ikokoko. I think vanhu vakuda kudzidziswa, cause now matambudziko atiri kusangana nawo nekurasa chivanhu awanda. What about muna 2050 mageneration ari kuuya anenge asingachatombozive chini. Chaiko. Saka koko kune vanhu vasina kunge, ngatiti baba vangu havana kubvisa mombe yehumai, chii chinofanira kuzoitika? Baba venyu kana asina kubvisa mombe yehumai, kutora kuti mimi ndima kutofanira kuzvibvisa mombe iyoyo. Nokuti kazhinji matambudziko acho anotouya kwamuri imimi, haende kunana baba kana nana bamukuru kana bamimi, anotodzokera vana imimi. Saka mimi mufanira kunge makutopedzisa pakasiyira baba. Right. Right. Zvinoti affecta chii sevana
because inini ndenda kuti ndofanira kubvisa kwangu kwandiri kuroora. Baba nhamo mhosva dzavo ndedzababa hadzisi dzangu. Kune vamwe vanototi zvababa vangu ndezvababa vangu indonangana nezvangu. Totaura kana kuti mombe yehumai mombe inopadzambwa kunge ngozi. Izvi chirangopinda amai chinhu chese atoma hwani wangu. Ngozi amai vatori ngozi. Indosaka chiudzana sekuru vangu kuti handina kugama nemi muri hama dzaamai vangu. Nokuti chakangodziva chatopinda amai chinhu chese atoma hwani akadarika kwamudhara. Saka zvakangokosha kuti kubva makangogara kwakangokirinika kwakangogadziriswa kwese. Zvese zvinechiri kuita nekwaamai zvakagara zvagadzirwa zvakakosha. Ndosaka ndinoti kana ukarova amai ingozi hombe kudarika ukarova mudhara. Saka zvinhu zvese zvinhu chekuita nekwaamai zvimakasazvigadzirira zvinokoka jambwa rakakura neminyama kungotsvedza kwezvinhu kusabatika kwemari nezvimwe zvakasiyana siyana. Auya panapa aticha Nyamweda kubva paNorton. Listen to this ruva, ndiwo ndoda kuti uteerere izvo, ndoda kuverenga zvanyorwa naticha. Zvikanzi chirungu chacho chinoti, he who controls what you read also controls your mind and everything you do. Ndo paya pandobva ndataura kuti zvavakataura ivo, kuti if you want to colonize a nation in the next 20 years, 50 years, start colonizing and distorting their culture today. Saka now roora rakunzi risina basa. Nhasi tiri kutaura hedu mombe yehumai but ipati yeroora. Zvakunzi roora it's optional. Inondirwadza because varume vakura vakaswera vachimwa mvura yekutenga vachitaura nyaya yekuti roora rive optional. Isu tine korera. It's so sad. Zvinondirwadza koko, zvinondirwadza zvimwe singaite zvokuti dai ndaikwanisa kumira, dai ndichikwanisa kumira pamusoro pemixer iri muno mustudio ndinyatsodaidzira pamwe waizvinzwawo. Nguva ndo dzakudzoka dzotiitira shanje gogo. Ndatomboudza vanhu pano ndofunga mazvinzwawo ndikanditaura nagogo Chihoro vekumandara, kwete vekuchitungwiza, kwete vekumfa kwose, kwete vekupi. Munowanikwa papi gogo? Ndiriko kumandara kwedu kumadhehodheho. Ndatombopfuura neko nhasi ndikambotenga